asi ini ndinopererwa chaizvo munoziva kuti munhu anopererwa ka inini ndini munhu anombopererwa dzimwe nguva zukuru handinopererwa chaiko chaiko kupererwa vanoyanzvadzi dzangu kupererwa chaiko chaiko nedzimwe nying'anyinga nhubu dzandinoti vazukuruka inini ndinotoshawa kutoti zvinoitirwei chaizvo ndinotosvika kutogumirwa pfungwa kufunga chaiko kutoshawa kutoti wai vazukuru vangu vamwe vachona vachiita sekudai sei tichitamba nenyaya dziri sensitive dzakadaiwo isusu sana sekuri tinobva tauya nadzo tobva tadziti bvu pamhepo amuona kuti munodinge muchida kuti kanganisire here panapa amuona here vazukuru kuti zvimwe zvachonaka mune muchida kutokanganisira sekuru venyu inini zvanguka inini hamene kuti ndodita sei chaizvo ndotozvishaya kuti ndoita sei kana unga usati wasubscribe ka achisubscribe zisati ataura nyaya iri panapa subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video you'll be notified mzukuru anditi right. Nezuro ndakabva ndauya nenyaya ndakauya nayo panapa same time dzakangodaita sedzo dzinoidzi nekuti nyaya yakanga yatonditadzisa kudya ndakamboti ndirare ndisina kuitaura ndikati ndoitaura ndoirega ndakati ndichitenderera mumasendiraini mumastreet social media ndikaona kuti inyaya iri kutoseculator nyaya iri kutotaurwa nevanhu vakawanda ndikabva ndati nyaya ikaita source yekutanga ikaita source rechi2 ikaita source rechi3 hazvora kuti nyaya ndechokwadi inova inyaya yekuti yakandisvikira pechipiri pachonaka sadza rakanga ratobikwa takuda kutoti titodya ini sasekuru venyu ndikatokundikana kudya sadza nenyaya iyoyi nyaya ndakauya nayo nezuro yekuti zvoni pane muchinda wandakataura kuti akanga asinganzwe zvakanaka akasvika paakapfuura ndakanga ndakatobatikana ndofunga makazviona ende munoona vhidhiyo rachona ranezuro ndakatobatikana kutoti aiwa muchinda uyu chakanyanyondibata ndechekuti akanga achishanda kubika ari kuimba huru kustate house ndakazvitaura inini panapa ndakatozvitaura vhidhiyo yacho itoripo mukanocheka so zvadaro ndakabva ndatokumbira kuti tise munamato asi I'm not withdrawing minamato ngatinamatirwedu vamaleadership yedu tinamatire mutungamiri wenyika kuti Mwari avarwire anditi asi zvazouya pazvanzi nyaya iyi kana kuti muchinda uyu akanga asingashande kuimba huru kukitchen kunobikirwa baba ndikati sei vanhu on the other hand I was relieved kuti thank God kana zvanga zvakadaro uye zviri kuratidza kuti Mwari vari kuchengeta vachichengetedza kuimba yedu imba huru anditi zvinova zvinhu zvinofadza asi ndazosvika zvakare pandarwadziwa ndikati why is it vazukuru vangu why is it munotiudza nyaya dzinenge dziri dzekunyepa sometimes mumasocial media mumasocial media platform haizvozvo inyaya yasvika payandirwadza kuti inini handifarire kuita sendinondireveswa nhema ndo zvaiona nyaya yanga ine proof yakanga ine masosi andakanga ndichitora ndichiuya nayo but zvichitaurwei zviri zvekunyepa iye munhu anombofabricata nyaya dzakadai ndiani zvinhu zvakandibata zvinhu zvakandirwadzawo zukuru ndikati hamufanire kudaro hatifanire kunge tiri tinofabricata nyaya dzisiriridzo asi reason iri yei chaizvo kakawanda panoitika nyaya dzekufabricata pasocial media mumasocial media platform mumafacebook mumainstagram mumayoutube tinozoya nenyaya dzatinoita tora mainly ikoko kumatwitter touya nadzo panapa anditi mayoutubers vanhu vakanaka stereki nekuti vanotoitawo nyaya dzekuuya vachitora ikoko vachizoya nadzo panapa anditi asi ndopandiri kuti vazukuru ngativewo vanhu vasingafabricate nyaya dzekunyepa hazvina kunaka kunge tiri tinofabricata nyaya dzekureva nhema anditi ndochandangondiuye nacho sasekuru kuti let's not fabricate nyaya dzisidzo ngatimirei tiri vanhu vanotaura chokwadi nguva dzese amenowo vamwe vana vevakwasha vandinavo vanova vehanzvadzi ndo vane kahunu kekungoreva nhema
asi zvisinei ndovadiva zvikuru vangu kutongotsurana sezvo zvanditi tinotongopota tichidzoreredzana tichitoziva kutoti tinadzo nhubu nying'anyinga nundira mutsime nunzvatunzva dzimwe dzatinadzo vari vana vehanzvadzi dzedu tinovaita sei kutongotsura hapana zvatingavaite so ndo chandangotondiuye nacho vazukuru ndabatikana ndarwadziwa much love.